anoda kuchingamisa kwese kwamuriko. Unongotinzwa zvakadaro. Akunyangwa uchigeza. Akunyangwa uchizvifambira. Amai. Andauya zvakare nacho chirongwa. Ati ZPC Gospel Hits. Volume 2. Chirongwa chinenge chichipakura manzisiro pakuna Studios Mutare Tsega Tsega. My season of Panapa ndatanga na Blessing Shumba. season of Ane kamba kanonzi changa chakajaira. Chifamba nimi zvakanaka naka. Andi chipfapfaisa zvakadaro. Andabata panapa. Ai manyomari. Ane kambo kanonzi Minduro. Ai sika mwana sika. Ane chikomana Prince Homba. Achiri pasakubva Mutare. Anzi mukoma musatidaro. Mati kwanza nekujaivha. Izvo zigumbo riri muhomwe kutaura kwatiri kuita kudai. Siya richichururuka wachivha nekujaivha. Amai. Padiki anzi twisoma tuchinaka andichifamba nako zvakadaro ndisati ndaziva Jesu ndakaona namutsvikuru ndisati ndaziva Jesu ndakaona namutsvikuru amai ndomutenga Jesu ndinomutenga Jesu Chifamba nimi nechirongwa zvakadaro. Ari kungotinda basi. Andabata panapa. Kubvunza kuti aya utoni bushe. Wasumirwa shoko. Ipo panotangira nyaya yese apa. Nekambo kanonzi. Kuti amai adai marinzwa. Wasumirwa shoko. Unonzwa vachingoti shoko ndarinzwa. Ini ndoti dai marinzwa. Dai marinzwa. Dai marinzwa shoko. Dai marinzwa, dai marinzwa, dai marinzwa shuku. Ini ndoti dai marinzwa, dai marinzwa, dai marinzwa shuku. Ini ndoti dai marinzwa, dai marinzwa, dai marinzwa shuku. Matendeuka
shoko raparidzwa ngatiitei zvarareva kana rashumirwa tisiye mabasa akaipa kana raparidzwa siyai mabasa akaipa kana raparidzwa itai zvarareva musangoti shoko ndari hanzi dai marinzwa zvakanaka-naka inini airori shoko ape rinoparidzwa nyaya vamwe moti imi arinzwa mufundisi ndabatsirika neshoko ndarinzwaka muchita handichipfurira nachomberi chirongwa adzisipesi gospel hizi from Kunesi Studios. Bangwe vanopa andabata panapa James Gondo ini ndakamupa featuring Hosea Chipanga the legendary kwachu famba vachitaura nekambo kanonzi kurarama kwenyu bamwe vanopa varombo zvipfeko vofamba vachinongedza ini ndakamupa bamwe vanopa varombo zvipfeko vofamba vachinongedza ini ndakamupa bamwe vanodzidzisa nyangwe nherera vofamba vachinongedza dai ndisini akuna studios munokwanisa kuibata panamba zinoti 0737 138 904 vanongokutsokodozerawo kako kambo ndinokutendai nekuramba muchifamba murinei mazita ndosangana zvakare muchirongwa chinotevera andini wenyu Patrick Tinyados munokwanisa kundibata panhamba dzinotizo 0775 092 969 for your views and comments imwe